nacho. Nangwe yacho atasitwa na Jehova. Zera lipano. Ekuna makwa kwa mnani. Ina andina o zera naro. Maafrika edu. Amen. Platform ya wapano zino. Enuwa ndaita mduku kwa hii. Sasa kare wana Paulo. Wetaso pande zime mbuga. Panawa Roma akata andine nazi. Kamsoro kwa evangeli ii. Nukuti isi mbara mnari. Roku pwane saa mwenu mwe unotenda. Maafrika edu. Chimiro cha wapano sino ndari kure ya sanduwa. Yawa mchimiro cha kusimu cha meza makumbo. Yawa mchimiro cha kumbaru saa singa bereki. Yoku sini zama pofu. Yoku cha utambelewe. Yoku mcha wakafa. Maafrika edu. Marari paka tupedu. Vila tuzo zake zoku wapaka tupedu. Tuli kuzona. Na vila maskati tinazo. Tiri kufamba maziri. Taku gara maziri. Sasa kare pane zime mguwa chiti ndichawa mwari wawo. Iwa wachawa wandu wangu. Nisha gata tepe nekari yangu pakati pavo. Mwea wangu waunga wa sengi. Tiri kuzona. Mwenye kashiru manju. Maafrika hei. Lashari lakwa uri mai. Newe msikana. Newe mkwamana pa ugele ipako. Nemi baba kwa mugere ipako. Iwe ndiono ziyada mkutiko lako. Platform yoku sununguru kwa kwako. Mukoba wa zaru wa. Maafrika hei. Taita sana na Israel. Madarika kumwa juku. Vula ya kamu wana Jehova. Maziro aoma. Vula ya itadombo. Basi baka iteru wale. Baka pinda. 2.5 million to 3 million. Baka pinda. Nemombe zavo. Nezifuyo zavo. Bachibira. Gunga tuku. Maafrika yetu. Amen. Nushi nilu shiripano. Amen. Gunga na paruka. Sasa nila kwa uri. Maafrika yetu. Amen. Andinengua. Dine mamini si mashoma. Inengua shoma nana. Maafrika edu. Kumasuro. Dan wapu chita wane shoko. Kufama nguana. Kufane zuro. Kufate chini kufaku wadana. Chau zgonzi. Kune mutango kupembelena. 103 years. Zomu kumwa kwa rumashu Afrika. Chisi kwa upano bana limipo na zilo nungu lipo. Right now, when I was 303 years, I see that the shamis for mascot. Mumumurume, woman going, one of the biggest one. She figured out the mom when you go in. She tell of the Pagadipa short drop. Nagasani, what? No room at the bar. Nagamura from Bakango and I went to the city. I sat in Bakango, Sika Pamba, here I can go Sika. Ashika akatizo chife kegemeji kutitikwere kutawira. Amen. Saka daite mpunzo maskati kuti murume anawelenge kwa makore na wani ano kwenye reku vako harare pasine moto kari pasine pasko pasine pasko zino itika ezo zo niko nauti kwete murume wangari kwa maskati wawu ya kuzoti pupurio jokutuma kumura nda wabu nga Paulo Masha wa Afrika tikapakati hapa kune waka babatizwa mwe nuku siwa baso kwa hati kuti maka babatizwa mkene kecha hiru hamuna mburoshi kaba wepa ni walipano maka iti wenash maka kumburewa maka pizwa mchichi ya matambe ino shika nwa kudenga na mngari maafrika edu kapane langani na kutine ime mbuwa Ati itira chichi. Toka ti zivi sa zaka wanzika. Zoku tungo kwa ki. Maka nyono mwini mbuku ya ki.
akati nemwe zuva ndanditori ndakararo zvangu ndekuti zvikuplana asi zvakangouya ndakanzwa izuro raizera nechiti ndiwe Jehovha Jire wakambokudzwa pagomo remuriya ndakaedzawo kuritsvaga kuti gomo racho remuriya ndeipi riri kupi rinowanikwa kupi yaiva nguva ipi kuiyo yazvaitika izvozvo Jehovha achikudzwa pagomo remuriya kuzvino kana shoko ropupura nhasi kuti hongu wakaberekwa pachirumhanzu hongu wakatombofa neinfluenza hongu wakatomboiswa namai vako kuimba yayave vakanonyengetedza fatashimiti kuti bhabhatidzaiwo chitunha chomwana wangu ichi kuti tigone kuvigwa muno mumishe nokuti mumisheni hamuvigwa anenge asina kubhabhatidzwa pachitendero chechiroma ini sekutendera kwangu ndione kuti mwana wangu avigwe mumishe saka mubhabhatidzai fatashimiti aona kuramba akabhabhatidza hongu zvakaitika zvese izvozvo asi ndiwe Jehovha Jire wakangokudzwa pagomo remuriya ndiwe mweya mukurukuru wakauya kuzoita ugaro hwako mune ino nyika muafrica e ndikaona kuti haasi munhubake nokuti umambo bwake kwakarongwa kuti Jesu auye kwakanzi mwanakomana wamwari auye panyika hatiwezana redu nokutingaperi noumambo hwajehovha musaona nhii anezera nesu hanzirwi Oh, turning over to the top now.